So much, thank you. Martin Drive. Transport kana makawanda kamwere zvinongweta kutorechigodoneza tozokudzorechigodoneza so kumbirisa kana muchiita Martin Drive iri kubiwa Martin Drive What I have been means of transport. Next time, show them. But you want my way, but the mesma. As one now, go back and you and this. I'm looking for. Sorry. No. Ndara munozati akuna mvura kuno hapana kana munhu akageza pangwa ne 1 2 vageza. Unogeza chindazuka. Ndara mazino kweshone ngivika kusatu. Urashoti urukweshone nema. Nejeja.
Ngawapiwa imwe namba. Ngawapiwa imwe namba. One for the road. One for the road. Zambezi ruwa ndikakupa kwa. Ulizaka nizwa kwa mdala. Aya maje video man. Unorara Masei, Unorara Masei, Dara Malunde was very not guy. Malunde aita chifambi, achirara nevakadzi, asina kupfeka kana kondo. Malunde was a useless man. Akapedzisira vatanza zvekubharire kufamba usiku. Unoziva nyaya yakaendwa nemufana uya yekuti unofamba na10 nefuti squendi tofamba neMwari. Ayashupa kuzinyera. Malunde chete yeyaidaro yeye Malunde. Sistita vida. Angasingamborekesa kudaro. Because he was a charming guy. Manetwa newe. Aifamba akatakwa, aigara akatakwa, kana kumba kwawo unoziva zvakambotaurwa nomumwe mufana uye achitaura kuti anzi mwana akanga anzwa perfume yababa kubhawa, akanga anzwa masesekuno kuti isupa iyi. Ndibaba unowapfana ngatimetimona aiwa angazizongo mufana akaandastenda kuti ndo zvinoita vanhu izvozvo. Saka muregerera ndimudhara Malunde but tsika dzange dzanga dzisina kunaka. Mudhara Malunde iyeye haana kunaka. Mudhara Malunde pedzisa zvako mufanani. Unorarama sei Malunde, unorarama sei Malunde, anorara kadhakwa Malunde, anorova mukadzi Malunde, musiya dzasutwa Malunde, anorarama sei Malunde, unorarama sei anorara kadhakwa anorova mukadzi Malunde, musiya dzasutwa Malunde. Sekuru choka munoonesa tasangana kudhera kungodya zvemamwe dzehomwe otenga odoro. Sekuru choka munoonesa imi neni tasangana kudhera kungodya zvemamwe dzehomwe otenga odoro. Malunde kusibaika kunenge kuora vanhu vainge vaitafanika vari kutuka pasi vasingatauke vachitaura kuti kunoka ndokunaka kwako kwehomwe yako. Ana Malunde vaiteera homwe. Madhara Malunde uri wakanga wakabvira
kudhara kusvibisa kumbau ndiye mugara Malunde vese vemanext door vese vanotoziva kuti vanotokumbirwa kuti vadye sadza mumba mavo vanenge vaita 5 houses apart vachikumbira cup pano cup dzikakwana upfu ukakora Malunde akuti kusviba iko kunenge kuora kurati puru godheme unorarama sei unorarama sei anorara gadhakwa anorova mukati iya dzakukwa taende hadare ukaona vanhu vakatukisa miromo vanokudza mwanangu haana kuziva kuti chii chaitaurwa izvozvo vasikana vemuno vaichena vepamusorosoro zvamunoziva mose lipstick pamuromo mutsvuku iye ukumusha akatarisa lipstick akati ndadyiwa apo uya pamukudya munhu unorarama sei ndimalunde ane system tazvida akakaipa saka anonzana iwe unonzani iwe iwe shamwari kuridza gita unonzani iwe unonzani inonzi kemozi nokana saka mukufuriwa nemudhara uyu kuti muite zvemusic uirichiko mudhara uirichiko mudhara ngoma but uri kuti chiko mudhara handisitaura izvo zitaura zvemarundi udzidzisa vafana kuti varidze magitarisi ngavatsvage mari vatsvage basa tsvagai mabasa ndo mabasa acho utori mabasa saka munoonekwa sei katipeka ipapa pamatotona aiwa kofone number kandai phone number pamwe mungangodiwa pamuchato aiwa handine namba nebasa hozi ini handisiri ndozviona aiwa uri kuona manje zvausiri kuziva handisiri ini ndichazoona chi sandana nefoni asi vapana vanorasika chuti yakudhara havazivei programming ndikuva into the same but vakurambira nenhamba no that's not rasta man please apana ngansakire one pint yangu rasta yo mudhare saka uda kutidzwa 1-2 testing yauri kuita iyo ajilani karo mambo mambo
imbisa kaniwe mudhara ufati umba mako here muno Baba. Management wanu wakaipa baba vanopambane mazita edu isakara vachingotetemba nesu baba zivirireiwo baba vanopambane mazizimuswa vanzi majongo echirungu baba oye rishanganiro murewandede baba uzearoiba inotovaziya baba dai mutemo waivuma daitonongedzera nezvebaba Haukona tichi. Oh. Saka mdala unonzani. Baba Fisher. Baba Fisher unonzani. Ya, zvakuti mudhara kazi. Alonzi mudhara ni Joshua Ngomo. Iri ndangu anonzi Baba Fisher. Lasiti. Munozana na Thomas wapumana over mtukuzeni. Anokwatisa magitari. Uye mdaro. Isi sawa mtukuzi magitari. Taureka mdaro, taureka. Iyo mdaro wakatisa Thomas wapumana magitari. Unpinzo. Yakanonogara ngo. Kandogara. Iyo uri baba wako wakadzidza Thomas wapumana magitari. Nda unyebera mudhara wako iyo. Harikeni yugo komuteni. Atenga. Rukuya. Iwe chikunyarara. Ana basa tsaga uyo. Anogara kumarani kwangu bati hapana. Harikeni yugo. Kumarani kwako kupiko. Chimonyarara. Oda ana basa se ane mari yake. Mzango venga munhu. Andakada ku Kisra Road nemukadzi vanetsa nemukadzi avano staff vanondobvisa road nembe yakavakirwa nemukadzi Saka kuti mbe yakavakirwa nemukadzi. ana mari genius osa genius mwako vanoita itaipe mbotangosangana afana anodhana afana vana vematop ningi ovharwa bhengi achinvesta achidi achidiwa zerera kana but manje mfana anenge ari kubata-bate manje usanizerera yake madhato mukuru hana kana mwana. In this time, trade full time. Kana newe manje unoona ungani The two chete. But vakura ka 26 ne 23. havangu vachiri vafana ndichiri mufana wezi iye hana kana mwana. But ane baby rine mari. You hauna baby rine mari. Yandi ari kupinza machini.
azodwa zvazvimaufuleya zvezvo mukadzi wake muumbe kuarwaiza Tena zikada pawa unotorera Duncan is late now. Utapawa. Pawa unotorera Duncan is late. Isa moto. Utakuda kuti ushira saka uchiita tadza tii. Madozi amanje. Zvine mari akangokoma chieri azibo. Awa chiyo dombosha. Watouya ende watodzukira watoizatoi. Aiwa ndine 1 month kandiri kunokumana. Akuradza imba yagenius. Anoidi. Ndine dzimba dzasekuru angu dzekuzvishawa dzinogaidwa nemapurisa. Akozwa ranzi genius ana marinda. Azi kuti kudombosha kuma resettlement ikako is reserved for state. Anytime akona kubviswa bakunzi bada kuiswa chimwe chinhu. Ane mateto tizi. Akutenda nekusari mugabe uko. Genius. Pane imwe suburb inonzi Salem Gabandi. New settlement andi. But musangovenga munhu ine mari yake. Tomuvengere. Iwe ndikakuvengere iwe une mari yako pandikambokuva. Handina gauri. Dani ne gauri ndisingamboita zvandikuita. Saka uneyo. Yeah, all right, ndinayo. Ndatopedza ke. Rukuya. Hani? Yo mdara watu ndoani? My son is Mafriki. Mafriki? Yeah. Ndio mwana wako? DJ Discord. DJ Discord? Yeah. Unogara upi mdara? Phil. Madara uchajimbe. What's up? Happy. 2 for happy. Yeah. If you want. Magara fiyo kupi? Kenan tuzene ubawa? No, I'll do it from Grabe. All right. Yeah. All right. 5625, that's mine. That's your stand. Yeah. Aso kaenda uchikoro ungotara chizungu. Wow. My mom died and civilized. She went as far as stand too. How far do you think I would go? Mdara niko kaenda standard 6 here. Oh, wow. Wow. Yeah. Why isn't the basa every time you meet you, mdara? Wow. A lot of crap. I know everything. Yeah. Everything. Even to make kids. Good condition kids. Yeah. Good condition kids. Yeah. Intelligence one. Yeah. You know, I had to choose whose mom gonna be, Yeah. like that man, How about you, yellow bone, go? Yeah. You see, knows, but close to me. Yeah. So, the natural best, but what will produce wonderful. Nice. Good type young guy. Type of way. How do you type Are we getting out of time? Ayo kambota zumbotasika. Tazovhiringidza program aizi. Pane type iri kuitika ka. Yembotoziya tangoda ngotosei. Saka sewa 14 type yako. Aura chabobo. Type yako ndi. Wakwata. Tatuka bhito rapita pana Duncan. Sakwatiswe na uri. Mayelo bona. Satsve. Type yako ndi. Type yako ndi. Ana sangoda zvino sangohakira kunge tsine enda kuLondon iri pabhachi. Hanzi wakira kunge chi? Tsine enda kuLondon iri pabhachi yajara. Yeah.
Zakwatiswe. Ichi? Anzi Jamaica hiyo. Umsikane? Iya usikona pa usona pa marasta. Aupe injina manzi minusi ongwana nomevugana pe vaida kuti doro zvakwa unoziva vese vari vanhu zvidhakwa unoziva vanoda doro wafunga tricks vanosenza mafama zvikanaiwo chindi but sisina usvika next month titodya 200 nasibdiska roman figure tine nayo iwo inobvisa makiyi emotikari yemurungu apo ukanda so that What chikwe? Iwe mtenda anosiya mari yake ikoko achiti kuti awane mari. Isusu tatogara pano Kumu anatuma unotenga biara achaenda. apinda motikari make ashaya kanziweya makiri Ndozokupa ere kunotenga uno. Koyo nyaya nyama iyi. I want to begin to choose nyama yazvava nerava varupenga. Chicken and beef. Nyama iwasa zvaroman vigo isitutai zvevachikezi vadera zvira kudya ngavachita vachienda Hanzi ita muchienda boys up. Hanzi gara yamafamba irubia yendawo. into rituals that you can find out where your kids are. Mdare hanzi ita gara waenda yo. Yo mdare hanzi gara waenda. Irubia yendawo. So akatengerwa Avapi ngo hapo. famba so abaona vakiri saka kiru Chigara waenda yo wakuti boa yo. amangu mafriends ake Gara waenda na baba wako kwao. baba wangu ini Thomas akaziswa magitari na mgara wangu Thomas na kuinga mdara tauro wakasasa Ataurire zvako. chitura nondabaya Handisi kutora. Iona. namati kuti waita sei to wangu ko aiwe wako dzirawo waya Gara waenda so. wechidzivo wovaka wako asi wako Gara waenda tu. Tupeka empty. Thank you. Bo Terence.